Yo, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe, and Zipopana Pandong Ngova Nyaza Kasiana Sen. Pando Fenza Nyaza Kasiana Sen, Zenga Chitika Mas Streets, no Bandana Mandakupakuri Rai, Sakana Chungori Mugai. Chigai Chachu subscribe to this YouTube channel so that you don't miss each and every content and upload each and every time. You don't miss each and every latest content and upload every day. Because every day and the shy chekukanda and the shy is chitika mu streets bodo gandaka furazi soso zvandinoita nyani nayo panapa ndeya vanchoga na the GOAT kana pena singaziyo vanchoga nemunomutsvaga pa YouTube but picture rake kana pena wasingaziyo the GOAT nemunomutsvaga futi pa YouTube mangosecha kuti the GOAT aumboshaya mbizwe pagana apa picture rake futi ndi iyo saka tuma guys aya pane skill yawo yavanoita panskill anoita mimbero anoita music yawo the way vanoprosana nayo zvinhu zvavo saka tazonzwa news makusenseni na vanchoga ichitira kuti amaya pane chinjinyowani pane collab yavakagadzira vari 2 saka mafungu ati kunyeba but ndazona the GOAT paInstagram pake azoposta achikonfirma kuti aiva maya pane zvida kuitika pane zvikuitika zvamanje manje saka mubvunzo wangu ndewekuti hey zvichafamba sei tichanakidzwa nesong here kana kuti song yotofanira ine video so that tinoyatsoona ati yacho neminyati yacho because pasina video pakaipa saka management or whoever ari behind this deal but this collab please toda video vanhu vari wese hamene kuti pane mwe achaenda kughana here kana kuti wekugana ndiye achaya kuzimbabwe but pafanira kunge paine video toda video yevarume ava ndo video tikuti hanzi inonzi song yavo inonzi Ghetto Rules cover yacho saka ndo zvandinazvo muzuva ranhasi ndo zvangandida kuti tawe ndikuudzei kuti pane collab iri kupisa zvamanje manje iri kuuya pane collab yavanchoga na the GOAT iri kubikwa maproducer ndofunga kuti uri wabasa zvamanje manje anyway don't forget to subscribe my YouTube channel with Zim Reality ITV. Don't forget to follow me as well on my Instagram page DJ Spark Zimbabwe kana kundifollow pa Facebook DJ Spark Zimbabwe kana kuvisit our new website www.zimreality.com.